zvinhu zvacho nazvisi kuda kuti tirare. Kana riri zuva ranhasi kwakaipa ranhasika harinopera zvakanaka. Vhiki riri kutanga richipisa. Zvandinongoda kutenda kuti kuzoona vhiki rino rapera kune zvakawanda riri promising. This week is promising, right? So vanhu vandoda kutaura nezvavo nhasika, magiants, maceleb, ndoda kumbotaura nezvemacelebrity, vazukuru vangu havabura, right? Passion Java, Prophet, the Gaffer. Ndotaura zvakare nezvamaititi. These are the two people I'm going to be talking about for a little bit. For a little while, I'll be talking about these two people. So if you haven't subscribed yet to this channel, I just kindly ask you to subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell, because pega patinonzwa nyaya dzinopisa, we will be doing nyaya dzinopisa and uploading a video panyaya dzinopisa idzodzo. Anditi nyaya dzandauya nadzo kana kuti nyaya ndauya nayo, nyaya ndaswera ndichingoposta, ndaita tuma videos emukomana anonzi Maraba anga asiri Maraba haasi kunzwa zvakanaka, and tinongomushuvira kuti dai apora nekukasika. On a serious note, hanzi naparadzai mukoma wake Maraba anenge atoita worse nekuda kwemashoko kana kuti nekuda kwesituation, kutaura kuri kuitika kubvawo kugrupu rake, kutaura kuri kuitikawo kubva kuvanhu, nekutaura kuri kuitikawo kubva kuruzhinji rwenyika, rwaita kutiwo Maraba ange ari health yake inodhitorieta zvishoma, kudhitorieta, tagona chirungu. So utano hwake hunenge hwataseka kudzikira mchana nekuda kwezviri kuitika. Anditi now handisi kuda kutaura nezvaMaraba, pandoda kutaura pamusoro pezvaProphet, the Gaffer, Java, Twabam. Now Twabam atangawo live show yake indaiondera inonzimbo live kana ndisingakanganise, I think munonocheka, ndangozokurumidza ndakuconcentrata nenyaya. Anditi but palive apapo Passion Java, Prophet Passion Java, inini ndazosvikirawo Prophet maititi vachinzwa da kujoina palive yanga ichiitwa naProphet. Anditi so Prophet varamba vakati ko maititi vanodei pano because inana problem namaititi. Prophet varamba kuti maititi vajoine live. Ndatotsva vazukuru kutodikitira nenyaya muna June muno kudikitira nenyaya dzevakomana nevasikana vazukuru vangu, right? So Prophet vabva varamba kuti maititi vajoine live. So what maititi did now, vabva vaendawo kwavo kumaititi's diaries. So maititi vaendawo kwavo bva vatangawo kuita live, indazoionera kuFacebook. Now maititi havana kumirira munhu, maititi vanga vasina kumira mushe. Indanga ndiri kwaProphet ndichimhanya futi kwamaititi, ndaona manhamba akudzikira kwaProphet, right? Anga asvika kuma 7,000 chakutika, ndaona achitanga kuderera achiderera kwamaititi kuchiwedzera manzwa kwawedzera kwamaititi. Prophet vajamuka kuti no, handisi kuda kutaura maititi, why should we involve or why should we add maititi to this life? Now maititi vakadaiwa indine chaunga changu, vanhu huyai ndasvikawo kwamaititi kune 2,000 vanhu kudaiwo in less than 10 minutes vanhu vanga vave 3, in less than 10 dzimwe vanga 4 5 kudaiwo maititi obva vatanga nyaya vakaipirwa murandakadzi. Vanga vakaipirwa kuipirwa chaiko. Tauro mashoko akaipa. Maititi vatozoudza muprofita kuti unopenga Passion, unopenga mari yako yemarituals handide. Hanzi mari yaProphet ndeye marituals. Murandakadzi ataura nyaya dzake, ataura anga akadhiniwa. Hanzi if anything happens to me, you are the prime suspect. Prophet ndimi
prime suspect, ndikarohwa ndikafa hanzi ndiwe prime suspect. Hanzi I've got my secret akawanda namaititi. Ndine secret yekuhotel yaProfet yavatoti handogona kungozvidusa ini, ndogona kungobuda musaga ndikazvitaura. Wobva wati futi vanotori nemamessages anoratidza kuti Prophet ndiye anonyengerera maititi, not the other way round. Prophet hanzi namaititi handimunyengerere javhu, hanzi mari dzake dzemarituals handina dhiri nadzo, handirare naye, I won't leak his havanga varipo vanzwa hapachitaurwa makukutu chaiwo hapa pakaipa. Prophet he had account ya Instagram ya maititi, I don't know kuti kupi sei rini. Hapa taura zvakawanda zvikanzi fake prophet, attention seeker. Handana kana basa nemari yako nemaLamborghini ese aunenge hazvina kana basa rese, hazvindibvundutse kana vanhu vachikunyengerera, not maititi. But to my surprise Prophet haoka kutaura chokwadi havana zvakashata zvavataura pamusoro pamaititi. So maititi ndo vangoputika vega vachibasta Prophet, but Prophet havana, maybe nenyaya yekuti havana kunzwa video live yamaititi. So tichamirirawo kunzwawo kuti vachazoti kudii mushure meunge vanzwa video yamaititi. Because pasho ndotoziva kuti muzukuru wangu ane mairiwo matatu achataurawo, angava akanaka kana kuti akashata. Isi tichamirira kuti anga ari anoresponda. Right, kana ungasati subscribe to this channel, I kindly ask you to subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell so that whenever I upload a video you will be notified, for I will be doing this each and every single day. Also panenge pangouya nyaya dzakaita sedzidzi tinouya tichikuzivisai. What do you think about this fight which is rising between Prophet Passion Java and the maititi? My followers are maititi and my followers are Prophet. What do you think nhondo yatangwa nemazin celebs edu awa?